Moro Zaka, wadoka chere. Baba, makati kwedu hamudouika. Munogara kwenyu ngomuchila zvenyu mari dzenyu. Paribe mari baba Zaka, tetekera ndikunyepe. Izvo zvinoita kamuHarare munomu. Paribe munhu ano mari bati kundotsumbuzira tichitenderera asi chirimo chacho paribe. Zimbabwe yadohonetai baba. Takudohomanikidzira isusu. Ko zvinoita zvakadohodha kwakaizvi. Babaka, pane muzukuru wandakawana kuratidza seunohwisisa. Haiwawo, idi hwi, idi gogogo. Uri chibenzi chomunhu mufana wazwaka. Kuribe kana mukadzi mubodzi anozwisisa baba nyika panapa kana wazogara. Wanhu chiwa wanodaka imari chete wazwa. Aiwa waka baba. Mwana uyu ndakadomuona mutaundi zuroka akadondipa nhamba dzake. So apa changosaraka ndekuti nditongomufonera obva atongoya kumba kwangu. Iwe wakazvitarisa ndona sokuti muHarare muno muchino rudo chere. Muribe rudo bomo. Wanhu vari muno muchita mabhizinesi yega yega. Babaka, takadohopiwa miti namundara veduka. Hapana kana wane chinombogozha apa. Vazukuru kava havatombonetsi vanohwisisa zvisingaite. Vanongoda confidence rako chete. Pa-Great Zimbabwe vakapa. Ndakaita zvinogara zvakadaro baba. Muchajiwa tumarutu ana Zaka. Isu muchitona takade takatopinda muHarare muno tinowo masi takazvisiya zvitatunoti paribeko tunosvika apa. Tuwanhu tunobubunya mari mhandiyo kana mazogara. Tunoja mari nenge tupfukuto. Kanobhodoka nenge kana kudisa fani kuti ubuditse mari. Kana kakujamara yake yoko vakatiza. Samutoko muzukuru kayo. Haudoho muzivi. Ndikudoho pengeswa naye. Iweka unenge unodoho gwadziwawo neniwe ibaba. Iyo mfaneyo anohwadziwo newe kashangwe kakaita siwe ndiani wakufarisa manje. Ibva panapa toni makamu ako yanenge ogawe kumeso kumbishi.